Nasi tuna kudzidza pamusoro pema linear graphs. Kuita table value yema graphs iwayo kuti anodrawiwa sei uye tinomashandisa sei kusolva ma problems kana kuanswer ma questions atete takabvunzwa ane chekuita nema linear graphs iwayo. So linear tungoreva kutongoti line. So in other words ma graphs ema straight lines. Chapter zema graphs takati kune ma quadratic graphs, kune ma cubic functions, kune ma inverse functions, anongosiyana siyana ma graphs aripo. But tinoda kudzidza nezvavo nhasi anonzi ma linear graphs, ndoo ma graphs ema straight lines. Saka tatanga pa lesson yedu ya tirikuita this morning, tirikuita lesson ye kuita ma table of values. Saka for now it's the table of values, right? Vamwe vanongoti TOV, table of values. Kuti ugone kudrawa graph rema linear equations unofanirwa kunge watanga wadrawa a table of values. Saka ndikaiti question ye example question tobataradza ra table of values tinoidrawa sei. Question ya tichipindura yakaita sei inoti draw the graph of y equals 2x plus 1. Tikapiwa mubvunzo unonzi draw the graph of y equals 2x plus 1. Hatikwanisi kungodrawa graph iri ipapo tisina kutanga tasolva because tisina kutanga taita table of value. Because tina x tobatazoita y. Saka na tine two ma unknowns mu one equation. I solve the equation yoyo. Yaida dai yakanzi y equals 2x equals 2 chakuti chakuti. Zvisina kuisa x na y mu one equation. Saka chekutanga kudraw a table of values for this equation. Saka table of values yedu kudraw chi table chakadai. But inini ndino kukurudzirai kuti mushandise ma numbers andiku andichashandisa inini panapa. 0, 1 and 2. Unopika ma number 3 aunoda iwewe. But inini ndinofarira 0, 1 na 2. Saka ndinodawo kuti imimi mufarire 0, 1 na 2. Mufarire 0, 1 na 2 seni. Ndinofarira 0, 1, na 2. Ndinomadirei 0, 1, na 2. Nekuti ari easy kushandisa. And anoita kuti graph redu ringerire somewhere around intersection ye x-axis ne y-axis. Saka any three numbers you want will do. You can even use 2, but 3 are safer for you. Ndichakuratidza, which is safe, are safe. Right. Ndatora manamba matatu aya. Ndakuda kusubstitute pa equation yedu. Equation yedu inonzi y equals 2x plus 1. Saka, totanga tatora 0 uyu. Tomisa pana x. Tukuti kana x wedu ari 0, y anenge ari chi. Saka tichati y equals 2, panzvimbo ya x toisa 0, tobatazonoti plus 1. Saka y anenge ari 2 times 0 ndiani, ndi 0 plus 1. Saka y anenge ari 0 plus 1, anenge ari 1. Toya apa pana y tonyora 1 wedu. Toenda the next stage takutora x wedu ari 1. Saka tochiti y equals 2x plus 1 ndo mvunzo wedu. Then y equals 2 pana x pape takuisa 1 plus 1. X wedu ndiye a 1 man. Saka ta replace x na 1. Tochiti y equals 2 times 1 ndiani 2 plus 1 wedu watagara tinaye y equals 3. Kana x ari 1, y anenge ari 3. Takuita step yekupedzisira y equals 2 x plus 1. Ndo mubvunzo wedu. Y equals 2 panzvimbo ya x toisa chi 2 vatati plus 1. Y equals 2 times 2 ndiani 4 plus 1. Saka y equals 5. So to ya pana papa to nyoroch y wedu equals 5.
sezvandaita apa izvo. Ndo madrawero atinoita chi table of values. So we are going to take it from here. Toenda pa next step yekuno plota graph redu irori ratidzana apa izvo. Right. Ndakudzima ma workings atachiita apo patachishowa working yedu. Toratidzana kuti tino draw sei graph irori kana takuzoda replot. Saka nataku draw tinotanga ta draw y axis. Tobatazo draw x axis redu. Right, the x axis and the y axis. Totasa panana x pedu tumona tina 0 1 na 2. Saka isu pano pazvinosangana ndipo pa 0. Tuenda pana 1, tuenda pana 2, tongonyora 3. Kuno kuo tonyora minus 1, tonyora minus 2. Right, to tarsa kunana y, y wida anoshika pana 5. Saka pana papa tuko na kutu 1, 2, 3, 4, 5. And then tuenda minus 1, minus 2, minus 3. Right, saka graph red ta draw a cartesian plane, tino nzi cartesian plane each. Then from pana hapa manji, tataku itatakuno plota ma values edu haya pa graph redu. Kana x ari 0, y anenge ari 1. Tinongenda pana y 1, pa line chaipo chaipo, dopa tinonu mark. Then kana x wedu ari 1, y anenge ari 3. X 1 inde uyu, y 3 inde uyu. Saka y 3 na x 1. Pa zvinonu sangana ipapo, tobva tamaka futi ipapo. X 1, y 3. Pekupedzisira kana x wedu ari 2, y wedu anenge ari 5. So tonomaka futi panosangana 2 wa x na 5 wa y. Tobva tajoina ma points edu iwayo. Graph redu rafinenge tabuditsa iri ndorinonzi y equals 2x plus 1. Ndo graph ratadrawa rinonzi y equals 2x plus 1. I'm sure maona zvataita. Step yekutanga kucomplete chi table of values. Step yechitu totora ma values ari pa table pedu paya tochinomaisa manje pa cartesian plane pedu. Ma line ra x ndori pamusoro, line ra y ndori pazasi. And then tobatanidza tichidaro. Tichimaka tikatasa number ya x, tikatasa number ya y, tonomaka number ya x, number ya y, tichinomaka tichidaro. Ndoda kuti tiite example ye number 2. Ndoda kuti tiite example ye number 2. Ndo example yedu yekupedzisira panyaya yemalinear graphs iwaya palesson yedu yezuva ranhasi. Right. Example ye number 2. Ngatiti mubvunzo wedu unoti draw the graph of y equals 3x minus 1. Chekutanga, chatunutanga taita, tutanga ta draw a table of values yedu. Sezwa tambo zitsana pa example yekutanga. Tonyora x wedu, tonyora y wedu. 0, 1, and 2. Right, tochitora ma values aya rangarirai kutaudzana kuti ma values aya unoshandisa aunoda iwewe. Asi aunoda iwewe ukashandisa ma number mahombe, zigraph rako rinokura rotadza kufita pa page. So that's why it's important to use ma numbers madiki. And ukashandisa ma number ari around the origin. The origin ndo pana 0 0 panosangana zvima cartesian plane. Zvoita kuti graph rako ribude zvakanaka and rishandike naro. Right, saka tina x tangotora 0, 1 na 2, manamba tango shandisa, enda andra kukuru direct, ini ndinroda kuti murambe mchima shandisa, bozi aneta uchunzukuru kire. Right, takuna kutaka mavalues za y, anendra na nima values za x, atanyora pa msora. So tino tanga tanyora equation yedu, y equals 3x minus 1, and then totora value tanga ya x inova ndio 0, y equals 3 times 0 minus 1. Y equals 3 times 0 ndiani 0 minus 1. Saka y equals minus 1. Toya pana y apo tonyora minus 1. Tirikuti kana x ari 0, y anenge ari minus 1.
Tuenda pa next toti y equals 3x minus 1. Tadzokoro za zvakare mbunzo wedu. Tauda kusubstitutira x wedu tichisa 1. 3 then apotesa 1 minus 1. So y equals 3 times 1 dian 3 minus 1. Y equals 2. 3 minus 1 is 2. Toya pana papa tonyora 2 wedu. Tochi chaka value yekupedzisira toti y equals 3x minus 1. Y equals 3, panzvimbo ya x toisa 2, then minus 1 watagara tinai. Y equals 6 minus 1, y equals 5. Tonyora hapana papao kuti 5. Saka ndoma tsvakiro atinoita ma values a y, tichishandisa ma values a x. Tinotora ma values a x 1 at a time, tichisubstituta. This substitute at Chiweka to put out to Yoga and Gary and Kushikra Tapeza. But for straight lines, we just need at least 3, or at least 2, but a maximum of 3. 3 values of x. Doma values at no social lisa to Matataga, my values are y. I think it's a particular. Now, Che Patatapezra and I, Devchino draw a manch a graph ratio by Cartesian plane. Since tapeza kuweka ni kukomplita table of values redu. Right, madwera tunoita isusu ndiwaya anoti. Chikati zenipeni chedu, chinige chine y-axis. Tupata draw futi x-axis. Then x-axis. Right, apa pazino kurosana ndipo pa zero. Tufana kuna mbati guide kwa netebo yedu. Vana x redu hawa sunya ya penda kure. Tunungori na 0, 1, na 2. Saka toko na kufuriro mbichana. Toshkoka na pana 4. Toisoma negative values mashoma. Kutuzite appearance ya kanaka. Then tuenda kuna na y. Y wedu mu ombe ombe ndi 5. Saka toko na kutu 1, 2, 3, 4, 5. Kana kutoshkoka pana 6. There's nothing bad in that, doing that. Tenda kunana minus, kutina minus 1, minus 2, minus 3. Then takuda kuchi plota ngiredu ya graph redu. Right. Kana x ari 0, y anenge ari minus 1. Saka tunenda pana minus 1 hapa. Tono maka. X 0, y minus 1. Tono maka pana y minus 1. Kana x ari 1. Y anenge ari 2. Saka x1 ndi ui, y2 ndi ui. So tono maka panosangana x1 na y2. Kana x ari 2, y anenge ari 5. Tono maka futi panosangana 5 na 2. Then to watato joina ma points, iwayo graph redu rinenge ratobuda. Graph iri rinonzi y equals 3x minus 1. Tunofana kufatato nyora equation yacho pa line iron. Zino kosha hizo so kutinyora equation pa line equation yacho kutufatato nyora pa graph redu ratata draw. Iri line runs y axis. Tunofana kule runs y axis. Iri line runs x axis. Profana kule runs x axis. Iri line ratazo draw graph. Iri runs y equals 3x minus 1. Tunofana kule brewa futi kutu y equals 3x minus 1. So that's what you need to know. I think example number 2. Nek tanga zvinoti batsira tese kuti tione kuti ma graphs ano drawiwa sei ema straight lines. Topetsa nema tips net matrix tushoma shoma kwaonga need. Suppose tatashandisa ma points 2. 2 iwayo tikama joina tinongobudisa straight line. But hauzozivi kuti wagona here kana kuti hauna. Kana ari 3 manje anokubatsira bosgona 3 acho ese achiita kuti paite straight line zvinotorewa kuti vamagona totidai ndandakanganisa imwe number kuti time point yedu yabuda muline nemamwe 2 ayo saka ndaibva ndazviziva kuti ndakanganisa but nenyaya yekuti inini ndaita sei ndama 3 angu ese aritoratidza kuti akanangana zvatove pachena kuti saka ndagona ndotip yekutanga tip number 2 kuti shandisa ma values au kanzi shandisa unoda. Hakuna kabhiza kana yoyo. Mumoisa 50 hapa na 91 na 100 hapa. Chinokurisa chigraphi chocho chocho chakwana pa page. Zviri important ndezvekushandisa ma number madiki.
kare ndaisi farira minus 1, 0 na 1. But after many years of teaching, I realized vanhu vanonetsana na minus 1. Ukaisa minus 1 vanangova kuvhiringidzika sine yo. That's why takazodecide kutangira pana 0. So 0, 1 na 2. Unogona kutangirawo pana 1, 2 na 3. That's not bad. You pick any three numbers you want and then you use them. And then patinodraw our scale yedu iyi ndoima tip. Unofanira kugaidwa nekunotarisawo patable apa. Uri kuona kuti wai wedu anogumira pana 5. There's no need yekuenda usvika ku 55, 60, 70 uchimaka vana wai. Because wai waunoda kunoshandisa iwewe, muhombe hombe wacho ndi 5. Mudiki diki wacho ndi minus 1. Muhombe wa x ndi 2. Mudiki wacho ndi 0. So you just create a scale inongo accommodate roughly this range yema values ari apa. I hope lesson iyi yako itrai zvakanaka. Tinotenda ngatirambe tichi follow ama videos atokukupai from Star Makers Academy. We hope we are going to create stars out of these lessons that we are doing through videos, through web pages, through PDFs and all other forms of educational formats. We are using them to make sure you become stars. Enjoy the rest of your day. Today we are going to learn about gradient. Gradient refers to the degree of slopeness. Right. So, tukuita gradient nas. Right. To gonda kunyora panoti gradient. Right. Gradient zvinoreva kuteremuka. Ngatiti kana tine piece of land, right, kana toti chiko, ngatiti patine chipranga tikachiteremutsa. Kuteremuka kwachakaita kunge makata nematero, ndozvinoreva kuti gradient. Saka zvinoreva kuti degree of slopeness. Right, so nasi tuita chapter ye gradient. How to find gradient when you are given 2 points on a line. Now, pa line redu, nogo na upiwa, ngatange inema points, let's say 0.37. And then tonyora point ime, let's say 5 and 2. Right. I point yekutanga, inonzi 3.7. I point yechi 2, inonzi 5.2. Ngatiti I point yekutanga ndo A, point yechitu I ndiyo B. Right. Pa point yekutanga, 3 anomiririra X. 7 anomiririra Y. Namba inenge iri pekutanga ndo namba ya X. Namba inenge iri pechitu ndiyo namba ya Y. Saka apa X wedu ndi 5, bracket iri Y wedu ndi 2. Apa X wedu ndi 3, Y wedu ndi 7. Saka tine mapoints edu ari 2 A na B. Right, tichashandisa mapoints ari 2 iwaya kutsvaga gradient yedu. I think that's what we are going to do. Right, papabata. 3 ndiye X, 7 ndiye Y. Apa 5 ndiye X, 2 ndiye Y. Saka namba iri pekutanga ndiyo X, namba inenge iri pechitu ndiyo Y. Kuti tiwane gradient zvatinoita formula ye gradient inonyorwa sezvizvi. Right, gradient yedu equals y minus y over x minus x. Y minus y over x minus x. Right, mucherechedze kuti pamusoro panana y, pazasi ndo panana x. Pamusoro panana y, pazasi ndo panana x. Right, ngati chitake gradient ye line rinopfuura nepana a na b. Totora y wekutanga ndiani 7. Right, toti gradient equals 7 minus y wechitu wedu ndiani 2.
over x wekutanga ndi 3 minus x wechitu ndi 5. Right. 7 minus 2 ndo y minus y. 3 minus 5 ndo x minus x. So 7 minus 2 tunawana ani 5. 3 minus 5 tunawana ani minus 2. Saka gradient yedu inenge iri 5 over minus 2. Izvi tinogona kuzvinyora futi tichingoti minus 5 over 2. Zvimwe chete. Kuti 5 over minus 2 nekuti minus 5, minus 5 over 2, zvimwe chete. Ini ndokurudzirai kuti musazoi divider kuti muzobudisa 2 and 1 and, and a half. Zvekuinyora yave a mixed number. Kusekondari kunoku, tinoramba tichishanda nema improper fractions. Zviri beta kuzozviita izvozvo kana uchinge wabudisa final answer. Otherwise, zvino unofanira kuisiya iri pana 5 over minus 2. I think maona zvaitika. Right, takuita example yedu yekupedzisera pa gradient. Remember, it's y minus y over x minus x. Saka yanda kunyora iyi ndakunyora kuti imimi muipindureo muri ikoko kwa muri. Right, saka gaindi dzime apo ndonyora gadzirai kupindura wo mbvunzo ndakunyora panapa uyu. Right, we gradient yedu point yedu yekutanga kuti 9 and 7 ndo point A. Point yedu yechitu let's have 6 and 2. Right, like that. Now, suppose that's point B. Right, sorry, apane sikuwa semi-colon asi koma. Ukaisa koma iningiri 9,7, iningiri 6,2. But unisaka semi-colon kanuri hoti, inde ime namba yaka shumirira, inde ime namba yaka shumirira. Right, nduda uti mutuwa ke gradient, ye line, nukufura nepana point A na B. Mfunzo wedu unenge uchiti kana uchifunzo. Find the gradient of a line which passes through point A and B, where point A is 9,7 and point B is 6,2. Ngati mboweka iyo hii, tuone kuti tunaibudisa here. Right, saka zvataga kuita izvezvi manje. Tukona kuti iwo waigona here netsi. Right. Tatipepe kana tichipindura metsi iyo hii. Formula yedu inoti gradient equals y minus y over x minus x. Saka ndeinayo tuone. Apapa 9 ndiye x, 7 ndiye y, 6 ndiye x, 2 ndiye y. Saka takuti y minus umwe y over x minus umwe x. Saka yeti zvite tuone. Toti gradient yedu equals y apa ndiani 7 minus umwe y uko ndiani 2 over x wekutanga 9 minus mumwe x uyo 6. Andi inayo tone. 7 minus 2 tuwana chi 5. And then 9 minus 6 tuwana 3. So our gradient is 5 over 3. That's the gradient. I'm sure my gonna 5 over 3. Yabudere 5 over 3. Yabudere 5 over 3. Yabudere 5 over 3. Yabudere 5 over 3. So to note, I think you must warn out gradient, you know, chakwa say. Takuta example, yeku pedze sera, foot. Takuta ime example, foot, but I think ino pedze sera. Hao nengu watu, bata kutunofamba say. Iyo nesu ya tulaku ita, ininge inima minus signs. Saka, ndwaku zima, do nyora, to pindura inima minus sign. Do inu wanzo, viringitza vani yoyo. Kwa to find gradient, inima minus sign, inu wanzo neta. But it has a moment for letter E. Usa zoti 3 into 5, 1 and Unongo siya iri 5 over 3. Pashiba atakaish. Thank you. Right, get it another example. Right, this time takupindra example, takupita example edu number 3. But example number 3, yaka tuwomei because inema minus signs akawani. In fact, pese zwa popani
pane minus sign. Saka pane vamwe vanonetsera nema minus sign. Tichazoita iri topic yega yekuti ma minus sign munovaita sei. Handiti but pari zvino zvitora kumboita iyo itione. Ngatikotanga tachika zvinhu zviri basic. Right. Still formula yedu ye gradient. E note y minus y over x minus x. Y minus y over x minus x. Right, saka handi inayo tione. Y we papa pandiani. Y we apa ndi minus 4. Mumwe waya ruko ndi minus 5. Saka tochiti susu pe gradient yedu. Gradient equals. Y we kutanga tumatanyura minus 4. Then panda minus. Uya watagara tichinyora we kuti EY minus mwe y. Ameni kata mwuru pabata pandukutawa. Uyu ndiye y we kutanga. But mwe y aru subtract kwa uko foot. Ndi minus 5. Yes. Saka takuti minus 4 ndiye y we kutanga. Minus wedu. Uyu wepa formula. Then y mu wacho ana minus wake foot. Over. Tuenda pasa sapo. X. X wedu ndi minus 3. Kweta minus wepa formula ushu. Wekuti x minus x. Tozo ya x wachu watu na unu subtractor ana minus wake foot. Saka topezi sila shodai. Kana shodai soo manja. Tuenda pa next tonu nyora footi kuti gradient equals minus 4 ushu. Then minus na minus wakasangana paka t. Vano chinja. Yova ave plus. Takuti minus minus 5. Tinopedzira tave na plus 5. Tobatati over. Totoka pazasapa. Tina minus 3. Uyu. Minus minus. Shika sangana. Zvinoita chi plus. Saka tobataita futi apo plus 1. Ngatichipedzisa imetsi yedu. Minus 4 plus 5. Tinowana chi 1. Tinowana plus 1. But plus 1 hanyorwe ka plus. Tinongonyora kuti 1. And then minus 3 plus 1 tinowana chi minus 2. Saka answer yedu inenge yatove minus half kana kuti 1 over minus 2. Ii ndiyo gradient yedu. Saka tongwarira ma signs aya kana pakaita ma minus. Tichiziva kuti minus akatevedzana nemwe minus zvinotipa plus. Tikangoita minus minus atove plus. Pakangoita ma minus akatevedzana sezvatataita apa anenge atove plus. Ngatipana neima tips ekupedzisira nekutasvika panoperera lesson yedu yekutsvaga gradient takapiwa 2 ma points ari pa line. Right, inoperera panoti kana tip yatingapanani ndei noti. Vamwe manje vanokanganwa kuti izvozvo handiti unenge wati minus 4 then minus 5 you want to go to minus 4 minus 5 vanozotanga kutora minus uyu vofunga kuti ndiye uyu but hazvisirizvo minus uyu ndewa 5 but pane mumwe minus ari pakati pa y ne mumwe y ava vana y vane ma minus avo amene kanova zvinzwezvo. Saka no, this is how we solve this. No, matakira tuneta gradient kana tapiwa 2 points zinenge dziri palani. No, zokorota, vanobvunza vachiti, find the gradient of a line which passes through point A and B. And point A is coordinates minus 3, minus 4. Point B is coordinates minus 1, minus 5. Not end. I'm sure much better from this. Kana pana ane mbunzo, you can always forward your questions through our social communication channels like WhatsApp and all the other channels available. Thank you for attending this lesson today. God bless you.